Say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki mtanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchukua karoga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe tawigirai, nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. Nyaya yabudi tukane therapy yabuda ichipomera moswa. Amos Chibaya na Jacob Ngarivume nawo eku incite violence More Zimbabwe hanzi nekukonzera kutsva kwakaita zvinhu musi wa 22 na 23 April muri Zimbabwe. Zvinombera mushe nyaya yabuditswa netherapy in a statement inge yakataura iyo ichinzi the Zimbabwe Republic Police warns individuals and groups who have been identified as instigators, inciters and ringleaders of criminal elements who intend to unleash violence, which include malicious damage of property by burning tires and destroying buildings, that the full wrath of the law will be effected without fear or favor. Some of the suspects have been identified as Jacob Ngarivume, Amos Chibaya. The Zimbabwe Republic Police and other security agencies are fully alert and will decisively deal with the unruly elements which intend to disturb the existing peaceful environment. The public is encouraged to report any criminal activities or anyone inciting violence, issuing threats or intimidating them to engage in unlawful acts on the National Complaints Desk number or WhatsApp or any nearest police station. Ndo chakabuda zvitaurwa ne the ZRP muri Zimbabwe in a statement ravakabuditsa pa social media. Amos Chibaya kabuda achireply to this achitaura iye achiti mamiro akaita zvinhu ZRP inoda kutanisha image yake vezvo zvakare vada kutsvaga way yekuvange vachivasunga. Nyaya yakabuditswa neti Crime Watch vachitaura ivo vachiti Amos Chibaya has responded to a statement by police that named him and Jacob Ngarivume as perpetrators of violence. In his response, he stated, reference is made to the ZRP press statement dated 23 April 2025, in which my name Amos Chibaya has been specifically cited as one of the people planning to unleash violence and disturb peace in Zimbabwe. May I, for the record, state that the statement issued by the police is not only incorrect, but also a ploy designed to tarnish my image as a person. I'm a law-abiding citizen who does not harbor any intention to cause violence or disturb peace in this country. What is shocking is that the ZRP has not even contacted me to verify this, despite the fact that I have been cooperating with them and I report to the Law and Order section twice a week. May I kindly request the ZRP to retract this statement, bearing in mind the impact of such a harmful statement on my reputation as a person, on my family, and on Zimbabwean society as large. I'm a law-abiding citizen who respects the law and believes in the peaceful coexistence of all Zimbabweans despite their diverse differences. May I express my willingness to cooperate with the police in order to clear my name. Under my hand, Amos Chibaya. Those vakataura na Chibaya muri Zimbabwe tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudziwe zvamuri kufunga mu comment section. Uro akanaka muri Zimbabwe. Madeuka zuva akanaka. Tinovimba nyasha nerugare zvasera zviinemi. But tine kushushikana zvikuru nezvatiri kunzwa zvakutaurwa nemapurisa kuti ivo vari kutsvaga vachibaya, vari kutsvaga Ngarivume. I think mapurisa emuZimbabwe mamwe acho akutopenga. Havachazivi zvavari enda, havachazivi basa ravo. Tine nyaya dzinobatika dzakaitika mumazuva mashoma yaatiri. Tine kubhombwa kwemusha wamadzibaba veshanduku kwakaitirwa izvozvi zvinobatika zvinooneka. Hatina kumbonzwa kana mupurisa mukuru wemapurisa achiti bufu. I think mapurisa iyaya zvatove zvigananda zviri kubatsirana nehurumende yeZimbabwe kuba neukopokopo neumbavha. Iyoyo tsamba yanyorerwa vachibaya naVangarivume. Dai takwanisa kuzivawo kuti mupurisa yeye ndiani ane dzisina kukwana. Tine kubhombwa kwakaitwa musha wamadzibaba veshanduku pakakuvadzwa vana vadiki vamadzibaba veshanduku. Maronda akaipisisa chose nekupiswa kwomusha wavo. Hatina kumbonzwa vachitaura kana anything. Kwapiswa matai kwaapisiwa zvisinei navachibaya naNgarivume. Vachibaya naVangarivume they never come out vachiadvocate nyaya yedemonstration iri kuitwa iyi. Demonstration iri kudedzerwa navageza. Vageza vanova vanoziva kwavari.
Saka idzodzo ndo dzinonzi shungu dzebenzi dziri kuitwa nemapurisa, sekuti vanoziva kuna Geza, avanoziva kuti havangamutangi ende havaendiko. Voda kupedzera shungu dzavo kuna Vangaruvume. Vangaruvume vakasungwa navachibayi vakasungwa vakagara muchitokisi mumhosva dzisina maturu dzavaipomerwa dzisingashandi. Saka kune mapurisa akushandisiwa nezvigananda, kune mapurisa akushandiswa kudzivirira rejimu iri kutadza kutonga. Ndo zvimwe zvezvikonzero izvozvo zvinofanira kuti munhu anga wacho abude muofisi, nekuti kutonga akukonewa. Mapurisa, ma-state apparatus akushandiswa, institutions akushandiswa zvisirizvo. I wish kuti mapurisa aya azikanwe. Anofanira kuenderana nemukuru wavo paanoenda, because we cannot have such kind of people in our government vanoita basa risiriro, vanoda kuita abuse of power. Ngaruvume aita sei? Chibaya aita sei nekupiswa kwakaitwa Matai? Tine musha wemunhu we-citizen wakapisiwa. Tine vana ve-citizen vakakuvadzwa zvakaipisisa, vane musha wakabhombwa nemapetrol bomb. Tine citizen izvozvi asina pekutangira nekuda kwekupazwa kwezvo nevanhu vezano. Mapurisa hapana chaari kutaura. Vachibaya nanga Varuvume, musaende ikoko kumapurisa ikoko. Musagara mambotsikako. Mirirai tione mupurisa ano achikutorai padzimba dzenyu, tione kuti ndiani. Ndoatoda kuona, ende anofanira kuenda nerejimu yake mupurisa iye. Zvatinenge tichireva tichitaura kuti hurumende yazvitadza, nemi mapurisa acho atinenge tichihwereketa tichireva kuti hurumende iyi haina kana basa nemi. Apa ndo pakaenda kunoitwa Independence Day apa. Ndo police station yepamutora kugokwe South kwane Mbudziya iyo izvi. Munondiudza here hama dzangu vana veZimbabwe, zvizvarwa zvenyika, kuti hurumende yedu iri serious neupenyu hwemapurisa? Uri mupurisa iwewe wauya nemadhoketi nechii zvinogara papi papa? Chimba chambudaya chakadai so ichi ndo zviri kuvakirwa mapurisa nehurumende. Asi mapurisa acho ukamaona pangonzi chakati vanohlamuka kuita mhumhi kufamba vachinorwisana nevanhu. Chimba chisina hunhu chakada chinoratidza kuti nevanoshandiramo havana basa, asi atambisa magaro anopiwa mota. Mupurisa akamhanya kuita kunge achabuda chikukwa pauro nokumhanya achitraina, anoshandisirwa muofisi yakadai so iyi. Same mapurisa iyayo futi ndo vaimachisiwa mvura pata pata parakata parakata kwata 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 parakata parakata. Tikashaya kuti korira ndepi, isu vamwe takaita music uchikoti taida kuzama kuteerera kuti pwata pwata iri kubva mberi, pwata pwata iri kubva shure, iri kubva mudziva remvura, iri kubva kupi, pwata pwata iyi. Tikazvishayira mani. Police station kumutora kwakanoitwa Independence, and the ZANU PF, they don't care. They left this place like this. That's a police station yekumutora kwavakaenda kunoita Independence pakadai so. Hurumende yeZANU hapana nezviripo, ndo anonzi maorede, tika nemagagashira, tika neambo yavaramu varipo, ndo zvakadai hurumende cheZANU PF ichi. Togara tichikuudzai vanhu kuti vakomana vanhu havazvikonewa, vanhu ava vazvitadza. So it's not only Mutora, everywhere where there is a police station ndo zvapakaita so. Chaunorambira uri mupurisa kana musoja uchatumwa nevanhu vezano kuti indai munorambidza vanhu varoda kugwira kuti nyika ivakwe zvakanaka. Vari munana diaspora umu, umwe nomwe ngatumire picture yepolice station yekwaanogara muone musiyano. Dambudziko nderekuti mapurisa haana kana mapassport, because havamaafodi kuti vambobudawo. Mapurisa mazhinji anenge achileka exposure, akatopiwa t-shirt yeZANU anonasa kuti aitirwa chinhu choshamisa stereki. Police station yakadai, kana mbudzi dzangu vana manjeni chaidzoka dzitina umadzipinde miremwa chaya kuti muremwa utore matanzi ekuti ningaberekera muchinhu chakada muremwa upindi kunoberekera mo. Asi munoshandira umwe murume mukuru, mugoshandira vamwe vanhu vakatoenda kutraining. Wakaenda kutraining kudzoka uchipisa ushandire pakadai, munofunga pane chiya ipapa?
kana toilet iripo ipapo kunotori nemamapurisa asati ambogara kana patoilet kuflasha chaiyo. But vanhu ivavo ukaona vanzi indai munovhiringidza madhemo ndo vanomhanya mberi uchishandira pakadai.